Zimbabwean dancehall fans are celebrating after popular entertainer Ulingende reportedly paid Rora for his long-time partner and fellow artist Maloti, making a major milestone in their relationship and musical journey together. Malongende movement kusangana kwataita zvakare pano Harare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana. Zuva ranhasi tiri kubata nezve Malongende movement kana kuti chikwata cheHulingende chinova chiri chikwata chinosanganisa Maloti naHulingende vanova vari baba naamai vanoita nezvemhanzi wezimdanzo vanozivikanwa zvakanyanya munyika yeZimbabwe nekuimba mhanzi iri kufadza vakawanda ende ndivo vane zita riri pamusoro pamhanzi yezimdanzo panguva inoi ende vari kufadza vakasiyana-siyana mimhanzi yavo ende vanozivikanwa nematega akasiyana-siyana. So nezuro Maloti naHulingende vakaita Rora yavo uko kwakaenda Hulingende achienda kunobvisa zvinhu zvinodiwa kumba kwana Maloti kana kuti Millicent uko kunova kwakaenda ane madzishamwari ake pamwe chete nehama dzake vakaenda kunobvisa Rora vakatambirwa zvakanyanya ende ndiyo yemwe mifananidzo yamuri kuona iripo pascreen. Kune vanga vasingazive Hulingende real name is Ezibonweje Achida Majaya has become one of the fastest rising names in Zimbabwe's Zimbabwe dancehall scene, known for his energy style, catching street anthem and viral social media presence. The artist built a strong fan base through songs like Fadza Madzimai and several collaborations that pushed him name into the spotlight. Over the years, Hulingende has transformed an undergoing performer into a household name among young Zimbabwean music fans. His ability to connect with the audience through relatable street language, humor, and dance culture has helped him standing out in a highly competitive industry. Fans also admire the chemistry he shared with Maloti, both on and off stage. Maloti, whose real name is Millicent Tsitsi Chimonyo, is also a well-known Zimdanso, a personality, socialite, and entrepreneur. Beside music, she has built a strong online following through beauty and style life content, make her one of the most talked about female figures in Zimbabwe's entertaining circle. The couple relationship has attracted public attention for years, with the supporters closely follow their music collaboration, family moments, and social media appearance. According to reports, Hulingende and Maloti first connected many years ago before growing into one of the country's most recognized entertaining couples. Now, with Hulingende reportedly paying Rora, many fans see it as a powerful sign of commitment and respect for Zimbabwean culture and family tradition. In Zimbabwe culture, Rora is an important customary process that symbolizes the unity of two family and the formal recognition of a couple relationship. So nauye tiri kutaurwa apa inauye kuti Malongende movement inova ina Hulingende naMaloti ikapo yabatanidzwa yakaita muchato nezuro ende vakatoenda vakwasha vakabvisa zvikudiwa panga pane hama dzekwaMaloti, zvaita kuti veruzhinji vaona kuti vanhu ava vanhu chaivo vari kudanana ende zvinhu zviri kubuda apa inhau yekuti vari kuita zvinhu pamwe chete. So nhau iyi yatenderedzwa ichiziviswa kuruzhinji sezvo vamwe vaiono Malongende movement vachitsikisira ende zuva ranhasi pazorakidza zvizhinji kuti aiwa vakatotsidza kuti zvinhu zvavari kuita ndezveMalongende movement. Amene munozviona sei ndidzo nhau dzatauya tikabata tichikuzivisa about nhau yeMalongende movement. Vanhu voisa macongratulation vachiti aiwa mukambo family yazviita zvakare. Apa mifananidzo yamuri kuona ndizvo zviri kubuda, ndidzo hama dzaMaloti pamwe chete nemunin'ina waMaloti pamwe chete naHulingende wacho achisvika pamusha pana Maloti achienda kunobvisa Rora. Zvinova zviri zvinhu zvekurakidza zvakaitika nezuro manheru, zvinova zviri zvinhu zvaita kuti veruzhinji vataurawo mashoko ekufarira
Maloti movement pamwe chete vamwewo vachidzikisira, asi vanhu vari kuti aiwa ngende azviita zvakare. Ndidzo nyudzo tatikabata pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika.